The top leadership yenyika yeZimbabwe kurova the presidents kubva kune mutungamiri wenyika nemadeputies ake ari maviri panguva ino they've been fired. We have seen kuti mumapast days tinoona kuti these guys taivaona vachirova ma-international trips vachinoita ma-high level meetings. Dzimwe nguva panguva chitomboonekwa vakaita sana VP kuSanochwenga vachinoona kuti vangaimprova sei pamamedical facilities enyika yeZimbabwe. At the same time kuno kwakunze vese vane history yekuti vanosika treatment out of Zimbabwe, but vasingasiki treatment munyika ino yeZimbabwe muno kwakunze mafacilities aiwa they are in a dilapidated state not wasubscribe all like on the bell icon. Tino mchange radio vanoya vachiuncover panguva ino ine kufumura the top leadership panguva ine vanobudanyira vachiti the old madalas ZANU-PF are out of touch with ordinary Zimbabwe citizens. Tinomachakai begged them to go visit hospitals for themselves so they can see their mess. How can they know how bad the situation is in our hospitals when they travel outside the country to seek medical treatment? In any case, they just don't seem to care. You never hear Mr. Mnangagwa or General Chwenga or Kolonel Mohadi talk about what they are doing to make sure our hospitals have medicines. Instead, they unleash Varakashi for ED to spread lies about our hospitals. Propaganda will not provide painkillers in our hospitals. ZANU-PF ngaichienda ichisira vachatemwa dzinobuda ropa ndomashoko ari kudanyikwa panguva ino aiwa nevatukona vakomana vechange radio vachiti the ruling party ZANU-PF panguva ino ngaichienda this top leadership aiwa ichingopedza timu yayo aiwa yochimbosira pamwe timboona kuti vamwe vanoita zvakaita sei. Panguva ino tiri kuona vanhu vari kutaura zvinhu zviri kuitika paground vachiti panguva ino these guys takuona vana machakaire kunyange zvazvo vanageza vari kuti these guys vanga vatumwa zvavo nezvigananda zvamunoona zviri kutanisha zita remutungamiri wenyika. Noonekwa kunzi mutungamiri wenyika panguva ino anofanirwa kunzi asaine aiwa nemamwe maletters nemamwe madues anoonekwa kunzi anenge asiri Norway asingazivi kuti zvizvi zvichazoitwa nevakomana kuseri uko. Mashoko ari kuda panguva ino vanhu vachiti aiwa the ruling party ZANU-PF aiwa ngaichimbozorora vamwe vangopinda vachiri vechidiki. Pinda comment section medu kuzomafundo enyu muri kunge pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu pamusubscribe like turn on the bell icon.